Noti kupopota kwamurikuita uku. Hamene kuti munopopota mipopotei. Tungotaura zvinhu zviri pachena kuti fresh election hakuna. Kana vari president chamisa vakadaro inini ndinopoka navo ipapo hakuna fresh election. Ende anenge achida ngauye tise mari chero yanoda. Kude kude Zimbabwe kusangana kwatinoita zvakare pana pachano yenyu paBooster TV. Tichingokurudzirana kana uri mutsvakanili, subscribe and also turn the notification bell so that when you post any video you'll be the first one to see my video edu atinenge taposta pana pachano yenyu paBooster TV. Tichiti mure Zimbabwe zora nhasi ndakuigirai audio rezvimwe zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Toziva nezuro pane vanoramba vachifollowa page redu pana paBooster TV. Makanzwa audio remurume aitaura nezvenhau yechange iri kugadzirwa navaadvoke Nelson Chamisa, zvakare izvo nezvemafresh election, zvakare nezvesadhaka. Achiti mukanzwa munhu anorasisa hope macitizen enyika yeZimbabwe achiti hakuna change iri kuuya, hakuna zviri kugadzirwa navaadvoke Nelson Chamisa. Munhu iyeye anenge ari munhu weZANUPF kana kuti state security ari kutumwa neZANUPF. So today tadzoka zvakare nemumwe murume uyo ari kutaurawo achisuwo pfungwa dzake pamusoro penhau yeshanduko yavaadvoke Nelson Chamisa pamwe chete nenhau yemaelection pamwe nesadhaka yairambwa yaitaurwa nemurume wekuti mukaona anopikisa izvozvo munhu weZANUPF. So murume uyo auya achipikisa achitaura iye achiti hapana fresh election chaitwa munyika yeZimbabwe, hapana rubatsiro ruchabva kusadhaka. Ende zvakare akatsanangura akati pakaitwa maelection nyangu akazoya 2028 pasina mareforms vaadvoke Nelson Chamisa wakaita mareforms, hapana zvatinenge tichiita munyika yeZimbabwe. Tinenge tichingomhanyisana kusvika mheno kuti ZANUPF inongoramba iri pachigaro. So mure Zimbabwe vanhu vapikisana naye murume uyu nemashoko akanga achitaura akati vanhu pakaitwa maelection pasina mareforms nyika yeZimbabwe hapana kwainomuhenda. Tongoramba tichingori pakutambura, tingatopedze mari dzedu tichikwira mabhazi kuenda kunovhota pasina chinenge chichimhoitika. Murume uyu ari kutaura zvakasiyana siyana achiti my fresh election ari kufungirwa navanhu venyika yeZimbabwe, hapana my fresh election. Nyangu vaadvoke Nelson Chamisa vakauya vachiti vari kutaura zvemafresh election, ndinenge chichitoti vari kunyepa mure Zimbabwe. Anova ari mashoko abata bata vakawanda. Zvakare zvo murume uyu achitaura iye achiti vanhu ndadai vakabata sadhaka ichiri munyika yeZimbabwe, vakaita a peaceful demonstration munyika yeZimbabwe, zvingadai zvakanaka mure Zimbabwe. So tisingapedze nguva da kuti munyatsoteererese murume uyu, munyatsonzwe mashoko ari kutaura sevadiwa vatari paBooster TV. Mugoteereresa, mugokomenda mucomment section muchisa pfungwa dzenyu maonerenyu pamusoro peaudio iri randaisa pascreen. Vakabuda maobservers mission report muna August 2023, ndo chete paikwanisa kusimudza vana veZimbabwe musoro wekuti vaforce fresh election oro vaite force ZANUPF into negotiation table. Asi izvozvo takazvitadza because hatina kana kupinda murudhi kunoita protest, hapana kana kubatana, hapana kana vanhu vakamborudarikira. Sadhaki yakataura ikati hapana kana election yaitwa muZimbabwe. Election yatadza kumita masadak guidelines, yatadza kumisa African Union guidelines, yatadza kuita miti even constitution yedu yeZimbabwe. But hapana zvatakaita isu vanhu vachona vanoda kusununguka. Hapana. Zvese zvaingonzi Advocate Nelson Chamisa ndo vachaita. Taifanira kunge takaita mademonstrations. Taifarira kunge takaisa nyika pakaoma pekuti taikwanisa kudzokera kumaelection, kuita fresh election gore rapera iroro, kana kufosa ZANUPF into negotiation table poitwa kana government of transitional authority, poitwa maelectoral reforms pozoendwa kumaelection. But zvose izvozvo hapana chakaitwa, takazvikundikana. Saka hope yenye mafresh election imimi iri kumbobva kupi? Ivo President Chamisa vari kutaura here about fresh elections? Mukanzwa munhu ari kutaura fresh election achiti ariko muna June kana kuti ariko munani munani, muvengi wenyu munhu iyeye ari kuita izvi kukuvata vata.
Garai nchizacho kwa adi kuti ma fresh election hakuna vanhu vamwari. Hakuna. Kana mtori vamwe kurudzirai ama dzenyu kuregister kufuta. Kurudzirai ma members of parliament ya awari kuya awari kushanda under chika vangu. Ya awari kushanda under chika vangu. Kuti aiwa ngava push for electoral reforms. Because those elections were to legitimize an illegitimate government. And hapana kana zvinotobetsera. Hapana kana. Ukaruona uchirota uchi muZimbabwe njito wa fresh election. Aiwa mukaubike doro wako. Kuti mudzimi yako yakurasha zvakare wana vamunangagwa zvacho nezvo. Ndiro audio ramanga muchinzwa remurume angachitaura nezvenhau yechange munyika yeZimbabwe, yenew leadership yemunyika yeZimbabwe, uye murume ari kuramba kuti aiwa zvema fresh election pamwe chete nezvesadag pamwe chete mukaita my election munyika yeZimbabwe nyangu mukazoita 2028 pasina ma reforms hapana kwatinenge tichienda mure Zimbabwe. So vanhu vazobvunza zvakare zvose zvo murume uyu anga achitaura zvekuti vanhu munofanira kuita a peaceful demonstration. Zvakare zvo vanhu vakawanda vanoziva kuti munyika yeZimbabwe yamudiwe vanhu vanoita demonstration muzama mapurisa pamwe chete nemasoja anenge ari pabasa anobata vanhu avamwe. Toziva vane vakaita ma demonstration nguva yekudhara vakasangana nedambudziko rakasiyana siyana, vamwe vakakwara, vamwe vakafa. So vanhu vangu vachizobvunza kuti ndiani wamuri kuda kuti afe pademonstration yamuri kutaura. Pane murume anga achitaura paaudio iri, pane audio rimwe zvakare randoda kuti muteerese remurume uyu achitaura achizopindura murume uyu kuti pamashoko enyu amuri kutaura muri kutaurawo makazvimirira, asi ndiani wamuri kuda kuti aite demonstration afe? Nchiti tisingapedze nguva, ndiwe audio ripo pascreen. Kwako kwakatokura. Ya, ende unekuziwa kwako kwakatokura. Kana chinhu chataro chakashata, what is the need yekuti tiende kuma mo street uchizoti yowe ZANU PF is there to kill people. Unoda kuti wafe ndiani? Ukatarisa leadership iripo iyaya yauri kuziva yeZANU iyo. Elimination yakaitwa majeneral kubva 2017 kusvika nhasi. Because kuti vanoda kutungamira vega kana kuti ado kuramba ari pazvigaro kana kuti zvavanoda. Ndiudze vanhu vakafa waunoziva majeneral akafa, mareftenendi akafa kubva 2017 kusvika izvozvo. Anopfuura akafa kubva 1980 kusvika 2017. So iwo hauna, handina pfuti, handina chiodoti anhu apinde mustriti nekuti hanzi Sadhaki yakataura. Tikazvizwa tese tikazvizwa kuti malation anzwa friend fair. And we know that. And kana munochita gambling akauraya vanhu nemushonga kana akasabatwa kana kuti wakaisira munhu muchetiro akadini, tiri kungozviziva kuti Mnangagwa is not there because of election kana kuti akawina. Ndo zvaakaita, zvakaonekwa nesadhaki nemaorganization ese. Saka iwo dambudziko rako ngerekuti here iwewe uri kuti here vanhu vaende mustriti vanorwisa Mnangagwa. Hatisi kurwisana nemabhunu isusu kana kudini. Tiri kuda zvinhu zvakanaka, but tiri kuda zvinhu zvakanaka hatisi kunogadzira enemiti pakati pevanhu sezvavakaita mumaraini mukutogadzira mayouth officer akariungana nevanhu kudzimara wava kunetsa mumamisha, kudzimara azopuwa mare, kudzimara azodhambwa. Iyezvii zvikwani anozefaza yaya. Ndozvo zvauri kufunga kuti zviitwe neopposition. Hakuna opposition muZimbabwe. ZANU PF is against the people of Zimbabwe. Because leader uripo haana kuendapo nokubudikidza kwema election akanaka. Tikazivo zvatopera, weda kuita free election or kusaita kuita mama fresh election kusaita kana kuita, but we know kuti president uripo nehurumende iripo nemazigi hazisi zvake, hazisi kufarwa nevana veZimbabwe. That's why ari kutambudzika. Wakambonipi nyika inobhekwa nokusunga anhu mustreet? Ndokutadza kwacho. Wakambeone pio sewo kufunga kwako iwewe uri munhu mukuru adai taura kuti hey hakuna mari sekufunga kwako iwewe nyango uri musaiwo kamuri wefazi whatsoever. Ende izvizvi ukazvitarisa ukafa hauna kana pension kana panosare pako, asi chaunongozia ndechekutaura bedzi kuti hanzichi. Isi hatisi kufunga izvozvo, isi tiri kuti Mnangagwa dai anga ari munhu anozoti ndakasadzwa nevanhu, anga ari easy kucontrola economic yenyika nogadza zvinhu zvifambe. Saka hazvina tiri kuzviziva kuti uripo nechisimba
chisiri chekuoni chisimba cheutsige bedzi tikazve izvo zvatopera goti mlimpopo half half Zimbabwe goti north west half half Zimbabwe goti cape town half half Zimbabwe pumalanga half half francis town gabroni goti zambia goti ubeira tumaputo half half Zimbabwe people Zimbabwe why because there's something they are getting there than in Zimbabwe. Dai vanhu vese vari muZimbabwe izvozvizvi Zimbabwe isi kuchitongeka isina kana chiro iri embuti ndo vari kuisa mari mumukuru mochizoone maus ndivo vakuda kuchitora manje nechitsotsi chavo manje ava vanhu vakangwara vane mabhizinesi acho vakangwara vane vari kuendesa mari dzavo kuZimbabwe vakangwara hakuna let's wait and see whether atiiti maelection kana kuti let asi ngatimirire tione pezvinosvika asi chiro chavi kuti munangagwa wakapinda neutsinye nechisimba haana kupinda maelection wakangopinda zvake zvokuziva kuti inini ndini ndiripo chimbofunganhu akapedze kuuraya uziva kuti munangagwa is not good zvakarezvo ndadzoka neaudio zvakare murume achitaura uyo achiti tinoda kutopenda nyika yezimbabwe kuti zvinhu zvinake munyika yezimbabwe vanhu munofanira kuenda kudemonstration murezimbabwe murume uyu ari kuzvimirira achizvidefenda zvinova zviri kupa vanhu vakasiyana siyana vachitaura kuti murume uyu ari kuita kunge wezanupf murezimbabwe da kuti mugoteeresa audio iri rekupesira mugokomenda mucomment section murezimbabwe tichingoti kana ungosati wasubscribe uri mutsigiri mutsva wepabooster tv iwa kindly subscribe and also turn the notification bell ndichiti murezimbabwe teeresa audio remurume uyu adzoka zvakare achizozvidefenda achiti izvo munyika yezimbabwe zvinhu zvakawanda pamaelection aya tichangoramba tichingomaita kuti 2028 tikapedza 2028 tomirira dzimwe 5 years toita futi tomirira dzimwe 5 years toita futi so vanhu vari kuti murume uyu ane kaufazi kari paari achinyepera kuti anoda vaadvocate Nelson Chamisa toziva kuti muri vadiwa vatari vepabooster tv teerai audio mugokomenda mucomment section muchitaura pfungwa dzenyu maonero enyu matongero enyu maererano nemaaudio anda kuisirai zuva ranhasi I thank you for watching this promo bishop maybe muri bishop wekupostori kana muri bishop wekumadzibaba kana muri bishop wekupi kuroma tinoti maright reverend ime handizivi kuti muri bishop wekupi ndoda kubatai muromo kahwani musati kana munhu akataura momuti kwai musiyaiwo kana kuti mufazi problem yedu isu vana vezimbabwe ndeyekuti tikati tiri kuda kuita protest or demonstration tinotanga kuluta zvinhu zvevanhu vasina mhosva chinhu chinonzi peaceful demonstration kuinda mumugwagwa toita demonstration yedu tonosvitsa mapepa enyunyuto kwaanenge achifarira kusvika ndo zvinhu zvataifarira kuita pakataura sadhaki kuti hapana maelection aitwa muzimbabwe kuti nyika ino yezimbabwe iuye pakatodeuka ropa hakuna uyu inongoya iri musilver plate kana kuti womirira kuti sadhaki ichauya we need to paint our house kana tichida upenyu hwakanaka we need to sacrifice noti kupopota kwamuri kuita uku hamene kuti munopopota mipopotei tingotaura zvinhu zviri papachena kuti fresh election hakuna kana vari president Chamisa vakadaro inini ndinopokana navo ipapo hakuna fresh election and anenge achida ngauye tise mari chero yanoda tibheje kuti kuchaitwa maelection here kana kuti haitwe ngatiregei kungopedzerana nguva achitaura zvinhu zvisa basa zvokuti kwai fresh election oro ye chakuti ye munhu akataurawo nzi ye wavo ndewefazi kana kuti chakuti ndokudiko ikoko dzidzai kutaura zvinhu zvakanaka whether kuti munangagwa akapinda sei kana kuti akapinda sei hatinei nazvo izvo isu chatinoda izimbabwe yakanaka zimbabwe inofunction zimbabwe ine opposition tikaramba tisina kurongeka tichangoenda 2028 toti tarigwa 2033 tarigwa 2038 tarigwa 2042 tarigwa ngatirongekei kwete kungovhotera vanhu vanenge vachienda kunotsvaka mabasa maMPs enyuko
dai anga ari ma MPs evanhu anga dai akaresigna kare pakatanga kutwa ma recalls na hlavangu azine kare kuti hasi kana ma MPs evanhu vakaenda kutsvaka basa chokudya muparliament havazivi chinangwa chestruggle ndosaka vari muparliament nhasi dai vanga vari vanhu vanofunga vanga dai vakabuda muparliament kare why varutsvage muparliament vari kuita here mameaningful debate muparliament vari kumbotaura here zvemaelectoral reforms muparliament kuwesta nguva kuinda kuelection nezanu pf pasina maelectoral reforms pedza nguva ende mukaona 2028 maelection achiitwa pasina mareforms zvaive kuti amheno vanhu vachina vagona kusatovhota futi because hatirambi tichitambisa mari dzedu tichikura mabhazi tichida tichivhotera zvinhu zvatoziva kuti hazvibudi handiti ngatirongekei kana tichiti demonstration hatisi kuti tiri kunogwa nevanhu inonzi peaceful demonstration kwete kungopopota zvamuri bishop one ndo matungamiriro amunoita kuchechi kwenyu here kana kuti munhu kana akapa point munongotanga kupaumba zvisina kana basa kudaro